Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, saka ndakati ndichinamata nerimwe zuva. Then mumba mandainge ndiri muroom mangu mubedroom umo mune altar yangu, ndakabva ndachizonzi ndinge ndichifuratira ndinge ndichinamata ndakatarisa kune rimwe direction, because kana ndichinamata ndakanzi ndinofanira kunamata ndakatarisa kumabvazuva, ndikabva ndachizonzi ndinge ndichitarisa kune rimwe direction. Ndakazoti ndaita saizvozvo, mumba makabva machizopinda umwe murume uyu mukoma ainge achipenya. Saka pandakati Ishe Jesu, ndikabva ndanzi kwete, handisi Jesu asi ndatumwa nemutungamiriri wako. Ndikabva ndazoziva kuti yainge isiri ngirozi asi rainge ritori dhimoni rainge ratumwa nemutungamiriri wangu. Saka ininiwo ndakajoina Satanism when I was still very young. Ndakabva ndachizoudzwa mission yangu yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga kutevedzera. Saka kubva kudhara nekudhara ndaingova ndiri paInstagram, ndokwandaita marketing dzangu. Ndikabva ndachizonzi ndikufanira kuti ndinge ndichizotanga kuita mareels angu kuTikTok zvekare nekuFacebook. Saka kuInstagram ndine vanhu vakawanda vakati one day it is better because ndine 20k followers kuInstagram. I run a successful wig and nail business. Ndinogara kuno kuJoburg, ndichangoti ndiri kugara kuRandburg. So there are a lot of people that do book me mukoma. Some they can even book me months in advance because ndinongogara ndiri busy at all the time. Sezvamunongoziva kuti vanhu vemuno muSouth Africa vanongofarira kungogara vakangochena, nails, everything looking sharp. Saka I am here to confess, since I have been told kuti before I start with this mission, handizivi kuti zvinoitirwei, but usati wazadzikisa kana kutanga mission yako unotofanira kutoti unge uchiita sekunge unozvifumura, but asi pasina munhu anenge achikuziva, like exposing yourself to the whole world. Ameno kana makambotarisa mamwe mavideos evamwe vaimbi vekunana America nenge vari mumainstream media, you would find out kuti the person deliberately exposes him or herself to be a satanic person in a music video, like to someone asingazvizivi, asinganzwisisi zvinhu zvemweya, anotofungidzira kuti maybe it is just a coincidence. But kana uine mission yaunenge wapiwa, yaunenge uchifanira kuti unge uchizadzikisa, unotofanira kutoti unge uchitozviexposa to the whole world. Sezvakaitika pane umwe muimbi uyo anofarirwa zvikuru sei nevanhu vekunyika kwangu kuZimbabwe, anonzi Rihanna. Pane paakangotanga kuita mukurumbira. Kana mukada kunyatsokutarisa song yake yekutanga inonzi Umbrella, kana mukatarisa video racho, she was partly exposing herself kuti atopanduka pane zvainge zvava kuitika ari. She was going through a transformation, so she exposed herself kuti she had already joined the other side. Saka ndo zvandiri kuitawo pano. Ndinokutendai mukoma nekundipawo platform yekuti ndinge ndichikwanisa kuzozviexposa partly to people that do not even know me, so that I can proceed with my mission. Saka inini ndakajoiniswawo Satanism nethis other Nigerian guy. Nerimwe zuva ndakati ndichibva kuchikoro ndikabva ndachizosangana neumwe murume. Zvakatondishamisawo kuti muZimbabwe matova nemaNigerian, because this was like back in those days. Saka muNigerian uyu ndakasangana naye painge pakaita pakachisango. Paakatanga kutaura neni, hana yangu yakarova, ndikabva ndati ndichaurawa zvangu nemuNigerian uyu. Saka akabva achizondipfimba, ndakangobvuma out of fear, ndobva tachizotanga kufamba tose. Takati tichifamba tose kudaro achindiperekedza, ndipo apo paakazoti ainge achida kundipa mari. Ndakangoti ndichingonogamuchira mari iyoyo mukoma. I really do not know kuti chii chakaitika, but ndakazongoona ndakarara pamusoro peruware ndichirimo mukachisango ikako. Ndikatoona kutoti muNigerian uya ainge akagara paside pangu, but ainge ava kuita kunge njuzu. Kubva muchiuno umo aitova nebesu, zibesu rehove. Akabva achizondiudza kuti
aizopota achindishanyira ende ainge andifarira. Akandipa zvekare imwe mari. Ndakangobwaira mukoma ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatosvika pamba, kuti ndakafamba sei kubvamo muchisango imomo, nekuti kubvako ikoko kwandainge ndazopepuka ndiri kuzonosvika kumba waitofamba maybe about 25 minutes, but kungobwaira kwandakaita maziso angu ndokubva ndatongozopatika ndatova pamba. Apa ndainge ndakaneta sei. Ndakangonzwa voice rakanditi tenga mukaka. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotenga chimombe, ndikabva ndachizodzokera kumba ndikanzi ndinge ndichigeza nawo mukaka iwoyo. Ndakati ndapedza kugeza ndakarara mukoma ndokubva ndatanga kurota hope. Ndakazvirota ndichifamba ndichienda kugungwa, ndikatonopinda mugungwa. Patori nedhomu rakavhurika ndokubva ndatopinda mugungwa, but chakandinetsa ndechekuti ipapo ndaitotya kuti ndichanyura sezvo ndainge ndiri munhu ainge asingagone kuswima, but ndichingonopinda mumvura chete ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatova kunzvimbo yainge iri dry, kwainge kusina kana mvura zvachose. Ndikabva ndachizosangana naye muNigerian uyauya takachata kuhope kwangu, but usiku hwacho ihwohwo ndo pandakazorota zvekare ndichichata. Ndikabva ndachizopiwa mari uye zvekare ndakapiwa bracelet. Ndikabva ndanzi bracelet iroro ndo rinozondikonekta kwaari muNigerian iyeye. Saka kubva ipapo ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kuita course yebeauty therapy, uye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizostudy theology so that ndinge ndichizoziva bhaibheri. Pandakaita zvose izvozvo ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kutoita zvinhu zvine umwari mukati, but ndainge ndatojoiniswa satanism yacho iyoyo. So ndakazobva kuZimbabwe ndokubva ndachizouya kunoko. Ndauya kuno mukoma iyi haisi misheni yangu, imisheni yandainge ndagara ndichingoita zvangu ndisati ndazoona dhimoni rakauya rikandiudza kuti ndikufanira kuti ndinge ndichizozvi-expose before I start that mission. Saka ndauya kuno ndakabva ndachizonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichitenga mawig. Saka mawig awa mamwe acho ndinomatenga kana kuti ndinongotenga mahair pieces ndobva ndachizogadzira mawig. Mamwe acho ndinomapa vamwe vakadzi vandinowirirana navo vane tumasaluni twavo mutauni, nevamwe vaya vanongorukira vanhu mutauni mumastreets. Saka ndinovapa kuti vange vachinditengesera mawig angu. Vanotoita zvekutohodha kubva kwandiri ende ndakachipa mukoma zvisingaite. Saka kuchipa kwandakaita inhau yekuti mawig iwawo ndinototanga ndatomanamatira. Dzimwe nguva tinotonamata takatowanda, tinotoitawo mabible study, but isusu tine bhaibheri redu iro ratinobhilivha mariri. Saka each and every group munofanira kuti munge muchizova muri 18 666, munofanira kuzova muri 18 each and every club apo pamunenge muchiita mabible study. Saka umwe noumwe anenge aine zvinhu zvaanotengesa. Vamwe ndo vanotengesa masconzi kana magwinya, iniwo ndinoita izvozvo zvekuinstola vakadzi nzara uye zvekare nemawigs. Saka ndinotomaisawo paaltar tobva tatanga kumanamatira. Saka kana tamanamatira kudaro, paya pandinenge ndiri busy, apo pandinenge ndichiinstola munhu anenge auya kwandiri, mweya wangu unobva wabuda mandiri, unobva wachizoenda mubedroom mangu obva watanga kunamata uchidana mweya waJezebel, the spirit of Jezebel. Saka munhu iyeye by the time paanozobva pamba pangu achidzokera kumba kwake, this will cause chaos mumarriage make. Kana mumarriage make mava neconfusion, zvinokonzeresa kuti iye pache zvake ange achizongonzwa kuda kuchiva vamwe varume, achifungidzira kuti zvimwe kuda vamwe varume vanokwanisa kumupa upenyu hunenge huri nani, uye zvekare disobeying a husband. Uye most of these women, they'll end up breaking up with their husbands. And as for their boyfriends, zviya zvekuti unenge uri married ngoita chikomba ichocho choshaya kuziva kuti choita sei, zvekuti chinenge chava kutonzwira godo kana murume wako. It is caused by the spirit of Jezebel, because murume chaiye anenge asina that spirit of Jezebel unenge uri paari, kana kuti mweya unenge uchimushandisa, anenge achifanira kutoti anga achitozviziva kuti uyu mukadzi wemunhu, hapana pandingazombomuda kusvika palevel rakadaro. Saka ava vakadzi ava
vanenge vachitevererwa zvekare nemweya waJezebel, they will start disrespecting their husbands, cheating and manipulating their boyfriends. So that is what I have always been doing. But apa ndine imwe mission iyo yandakanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoitanga. So now that I have partly exposed myself, it means kuti my mission has started. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Naimi kozva zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa hanzi ndokusaka muchiona kunyange vaimbi dzimwe nguva vachiita sekunge vanozviexposa. It is because vanenge vachifanira kuti vange vachizotanga a mission. So that mission you need to expose yourself first. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavi kachitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, saka ndine uko kwandakaenda because ndanga ndiri kuda kuti ndinge ndichiromba. Ndakatotangidza process yacho iyoyo yekuromba, but ngoma pane dzimwe mhiko dzandiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizadzikisa. Saka ininiwo ndakakurawo ndichingoudzwa kuti baba vangu vakashayika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. But nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndachizoona kuti amai vainge vachindinyepera, but amai vakabva vachizoramba kuti vange vachindiudza kuti baba vangu varipi. Vakangondiudza kuti ivavava ndo vainge vari baba vako ava vakazofa, but I know kuti vainge vari stepfather vangu. Saka baba vangu ivo vanonzi vachiri vapenyu, saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichivatsvaka baba. Kana ndavatsvaka ndinofanira kuti ndinge ndichizombovachengeta kwenguva pfupi. Kana ndavachengeta saizvozvo, then ndobva ndachizovachekeresa. But ndiri kushaya kuziva kuti ndotangira papi chaizvo. Ndiyo secret yangu yandiinayo apa manje. Ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi. I know kuti ndichamuwana hangu pano. Ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi uyo wandichazotanga kushandidzana naye, mukadzi iyeye wandinenge ndichishandidzana naye mukurombwa hwangu. Like tichazongoita sekunge tiri vanhu vakaroorana, but tinenge tisiri married as such. Tinenge tichingoshare the same house, but umwe noumwe anenge aine upenyu hwake hwaanenge achirarama. So ndauya pano ndichitsvaka munhu akaita saizvozvo. Kana kuri kunzi anenge aripo munhu akaita saizvozvo, anokwanisa kukupai mafoni numbers enyu, then ndobva ndachizotaura naye, ndobva ndaona kuti tinokwanisa here kuwirirana pane zvose izvo zvandiri kuda kuti ndinge ndichizoita. Ndakatovimbiswa mari mukoma. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri kutsvaka partner because ndakatotanga process yacho yekurombwa, but changosara ndechekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka baba vangu, my biological father, avo vandiri kufanira kuti ndinge ndichizoshandisa pakurombwa hwangu. But at the same time ivo vari kuti vanofanira kuti vange vachiva nepartner ari munhukadzi uyo wavanofanira kuti vange vachizodzokera naye kun'anga, then mobva mabatsirana pakunoromba namukoma ava. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzi mukadzi uyu wamuri kutsvaka naye mukoma, kana muri kutinyepera, because you cannot trust a ritualistic. Kana mangoya pano muchida kungo tinyepera zvenyu kuti muri kungotsvaka epartner, izvo kun'anga ikoko makatoudzwa kuti muri kufanira kuti munge muchizodzoka muine mukadzi uyo wamuchazoshandisa pamhiko dzacho dzekurombwa. Asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu.
ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo mukoma ndinoda kureurura kuti pandainge ndiri mukorokoza ndakabva ndachizovhura kabhawa. Mukoma dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuita izvozvo, ndisina kuvhura kabhawa, ndingadai ndisina kana kuzomboita zvekuromba izvi. But nekuda kwebhawa iroro randakazovhura ndo rakakonzeresa masituation awo ose andiri kusangana nawo. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so ndakaenda kuchikorokoza, ndainge ndiine kamari kandainge ndiinako nechekare, ndikabva ndachizokapa mudzimai wangu, ndakamusiyira. Ndakati ndabva kuSouth Africa ndikabva ndaona kuti situation yemuZimbabwe inotoda kutoti unge uchiita zvechikorokoza kana waita mari nekukasika, then wobva wachizotanga mamwe mabusinesses. Saka madam ndakavasiyira kamari, ndikavaudza mission yangu yandainge ndiinayo, vakabva vati it is okay. So mukoma, mushure mekunge ndaenda kuchikorokoza ndabata kamari, ndikabva ndachizodzokera kumba, ndikabva ndachizotora kamwe kamari, then ndokubva ndachizodzokera kunzvimbo ikoko kwandainge ndichiita zvekukorokoza. Ndokubva ndachizovhura chishopu zvekare, ndikavhura nekabhawa. Kakatanga kari kabhawa kadiki diki, but nekufamba kwenguva mukoma ndikatotanga kutobudirira. Mistake yandakazoita ndeyekuti ndakabva ndachizotora umwe munin'ina wekwabankuru kuti ange achizouya achizoshanda kukabhawa ikako, but zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Saka ndakazoti ndava kufamba ndikabva ndaudzwa kuti ndainge ndakagadzirwa nechekare naivo bankuru, because vakati saka iwewe washainira mwana wangu kuti angatengesa mubhawa mako uchange uchizomupa mari. So mukoma, mushure mekunge ndaudzwa kuti ndainge ndakagadzirwa, ndakabva ndachizonzi zvinotoda kutoti ndinge ndichitoshandisa mushonga, otherwise ndaikwanisa kuzobhuroka. Ndopandakazotoromba, ndokuromba kwacho ikoko kwandakaita. Kana kuri kunzi mukaposta nyaya yanguwo ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuvhura chibhawa, ndakangoramba ndichingoita zvekukorokoza, zvimwe kuda ndingadai ndisina kuzoromba. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, zviri kuitika pandiri ndezvekuti ndine bitterness towards my husband. Saka ndiri kugara ndichingorova mwana uyu mukoma, iye ane 2 years, zvekuti mwana uyu anongogara akanyarara nguva dzose ende anotonditya. Anozototi kana baba vake vabva kubasa ndo paanototanga kutotamba, but ivo vakatombobvunza kuti ko mwana uyu chii chiri kuitika kwaari, because haatomborina kana confidence zvachose kana kutotaura kuri kutonetsa kuti ange achitaura. So when you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section like ndingazvifambisawo sei, because ndine bitterness towards baba vake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi dambudziko riripo nderekuti ndine bitterness towards murume wangu, saka pandakazonobetserwa mwana wangu then ndikabva ndachizotanga kuitawo bitterness towards my child. Saka handichatozivi kuti ndozvifambisa sei. Panongorwadza ndeapo pavari kuti I cannot help myself. Mwana uyu ndinomunzwira hasha, zvazvokungotiwo mwana anenge achida kana something, hanzi ndinomunzwira hasha. Iko zvinozve akatozvijaidza kuti kana achida mvura, so painful. Hanzi anotora bucket okwira pamusoro pebucket. Some of the messages they are very painful vedare, asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Nai vahanzvadzi, ko madii matsvaka umwe munhu wekuti munombogara naye anenge achikuchengeterai mwana uyu, so that musazongoramba muchiabusa
mwana because naiyewo mukukura kwake nekuda kwekuti you are abusing him anozopedzisirawo futi ava an abuser himself. Saka ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.